Sengezo Tshabangu onzi vanhu vekozwa upo mukadzi nezanu PF hazvina kutombomira mushe mhuri yeZimbabwe. So panyaya iyi tinoona kuti nyaya inotanga patinoona kuti Sengezo Tshabangu anonoatenda musangano wanga une vanhu vezanu PF muzora nezuro. So zvakaita kuti vanhu vaone kuti Sengezo Tshabangu angagara ari munhu wezanu PF noti munhu weopposition. Sandapinda munhau izvizere ndopaipai patinokuti vosubscribe volike wota on the bell icon. Nokuti tichiona panapa kuti vanhu vekozwa vanouya panapa vachinyora paexendo pavo sezvamuri kuona mapictures vanonyora vachiti to control a man give him a woman. ZANU PF has rewarded Tshabangu with a beautiful lady. Ndo vanhu vaposta picture racho sezvamuri kuonawo mukadzi wacho aripo muri yeZimbabwe. Kutaura kudai so pakashika matrue colors ake azonyatso kubuda kuti aiwa Sengezo Tshabangu angagara ari munhu wezanu PF anambobvira aita munhu weopposition. Saka tona vanhu vanouya vachipila vachiti he is a very highly trained agent. Tshabangu is a ZANU PF man through and through. Vamwe vanouya vachiti but CHAMISA akawachiswa, vamwe vanouya vachiseka. Muri yeZimbabwe hatinonyatso kuona kuti Sengezo Tshabangu mahwani chaiwo. But panapa tiri kuona kuti zvirikupiwa mukadzi inogona kuva ejoke iri kutaurwa panapa nevanhu vekozwa. Asi muri yeZimbabwe sezvamuri kuona mapictures, if you think there is more than zvingava zvemusangano kana zvechi zvamufunga kuti maybe pane zvimwe zvavanga vangaita zvamungafunga pamusoro pemapictures amuri kuona Sengezo Tshabangu ana a lady wezanu PF, pinda mucomment section medu utidze mafungiro ako kuti unoti kudii pamusoro pemapictures aya. Pinda mucomment section usangana usubscribe kulike chinotina on the bell icon. Tombochana mabdisa ndokupa pano paZim News Live.